tanguja uri kuona kunetsa kuri kuita transport mazuva atakaomata mari. Transport iri kunetsa shamari. Ko bhazi racho zvatotouya risina kana munhu. Takauri kudhiraivhwa nedatya. Idatya iri riri kudhiraivha bhazi iroto kana risina munhu. Zvako tingazviteedzerere shamari. Imi titi mune bhurugwa muri pamberi imi madoneta mari iyo yusa. Ini here mkwasha. Ndikataura imimi kuti ane bhurugwa mune bhurugwa here imimi. Ava nebhurugwa vari pamberi pekutanga avo ndo vandiri kutaura. Kwakusatotenda uribonga here iwewe. Uribonga. Ndawati iwewe hautende nekuti ndakandi kutenda kwakiti kuri mumwoyo. Saka uribonga. Uribonga here iwewe. Unopenga here iwewe. Uribende. Ha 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 ha!